Hey vasikana. Kuita sei? Ko touchline muri kuita mari na imi. Ndinota $30 per night. 30 per night. Asimari. Promo. Vauya promo. Pay 1 night and 2 nights for free. Promo. Vauya promo. Chakarowa ne January disease. Promo. Ngati promo iyi. Promo. Rauhare kumushairi. Promo. Buy 1 get 2 for free. Hey, Marasta. Boże, good appetite back. Ayo, akamuzona wega. Kisa nana. Aya. Soda saka makuta mari kwa. $30 per night. Yeah. 30. Ayo, utomari tsamu. Utomari tsamu. Ayo, kwa sababu yaziwa. Ndine promo mkosha. Ndikunzwa lamu kana Ndine basa promo. parare. Pay 1 night 2 for free. It's got 3 nights bound time. Bichana kangolela. Sasa kamina si. Handizivi kuti munoita basa renyu pasha. Zvine catalog. Hayi ndida ngizokuvaka ndipa construction ndikura ma construction company. Zvareva construction company. Vakambovaka imba ipa next paid up. Ndikatomboshandira nemanager wenyu imi. Akatomboya pa touchline. Manje kamata ana mazita zvomude. Aiwa kuda kupa testimony nkwasha. Aiwa. Mazaka kana dzifudzwe nemazita kana mozotichekereza zvinozobuda. Ndine imba yangu yada kuvakwa. Saka kawani room unongoziva nechibasa chedu ichi saka ndandangoti ndikabatanidzawo kamari ndozonotsvaga cement. Aiwa zvarawa construction atoboda we fix and supply. Mune cement. Zvese mawindo chimongo ya muchitovaka. Chachenyu imi kungobhadhara chiri soboda sei? Tunga izongura zvese kubva ku plan kusvika ku roofing zvese. Aimuitere service for service. Matanga nani masista service for service. Service for service. Tosangana pakati. Azvo zvine varungu mukanena mbotana mutana. Saka idzwa ikakatalogu rangu ngwasha. Maticha manesi namasoja ndova nepromo. Ndo masivo 7 vari kushandira senyika. Vari ku construction makorokosa zvichienda mberi muri hard working uye mari yenyu yakati kwire ndoda kuti mufanzwisisa. Muona katalogu yangu. Saka hamuna promo. Saka nechibhadhara mari. Per night mno amshingotambira 25 ndongodonidza umwe wangu. Per night. Wote zvokusarana zona. 30. Abo. Ande. 30. Aiwa ndokona mangwanewo. Asani wala isayo. Kochi. Out. Yabona zongoti ndikusiye futhi paine mwa kwangu ayisira zonto kansingabudi waketi. Sakuza kuzvajaja izvo chaizvo. Aiwa. Handidi munhu anotanga kuchema. Aiwa kuchema ndokwa ndisingadi no negotiation. Basi mwenyudziki. Chakamari network aichi. Saka 50. Jesus! It's okay. But inzwa. Akabetsera kwezvo. Inzwa. Since we just now graph pedwa yet. Zvine ini nizvozvo. Terera. Isu graph pedu njaura ngunoti uri kana nenezi yangu. Mukwasha. Handikwanisi izvozvo. Ndoti pa promo ndoramba ndichidzikisa. Azviri nani ndinofusha zvangu. Aiwa. Haisi kudzika zvekudaro kana. Taura tinzo. Futsei. Unopenga here?